Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Hanzi kanjani makadii makadii vazukuru? Ndipano ndiri bwino. Hanzi inini ndiri right. Kandi babanya pali rangu. Hanzi kanjani kumba kuri sei? Mbumba zikuverimba kuno kwenu. Hanzi mhuri dziri kufarawo zvakanaka here mukati memusha? Nkhani kuchitika dzokolo. Nhau iri kuitika vazukuru ka. Nkhani yani imwe kuti mukhale mukikona mukhala lino mukikona imwe. Nhau yenyu iyi kuti mukwanise kunge muchipedza dambudziko riri mukati memusha wenyu ndiri kuona hamuzvikwanise. Sinkhani yamakwatamira imwe ponja kuferesere kudachitika kwata kwashe pamwepo. Nhau yamafambiro imimi inhau yerufu kufa kwakaita kuda kwashe. Zvimwe zvone Ndizvozvo here kana kuti hazvisi? kupeza mabhonzo apa kabhonzo apa apa kanhindi apa kanhindi kanyama. Hanzi kuona mapfupa akangounganidzwa pamwe pacho muchionawo zvinhu zvamusingafaniri kunge muchiona panguva iyoyo. Munziva dzokolo. Munoziva zvinoitika vazukuru? Nkhani ifunikana dzukuru, nkhani ifunikana kuti munthu mfunikana tufunguke nzeru. Hanzi nyaya inodikana nasekuru, zvinodikana kuti munhu pfungwa dzakwe idzi dzivhurikewo, Nambodi kufungika nzeru. kwete kuvharika pfungwa. Kuimba kwemweno. Nkhani kuchitika muimwana imwepo mukhale mukidziwa imwepo. Nhau iri kuitika mukati memusha wenyu imimi, imimi munotoiziva imimi. Mukuzvidziva zvikuchitika imwepo. Mukuzviziva zviri kuitika mukati memusha wenyu. Siufiti paudayambira mukhale mukuwadziwa pomwe imwepo. Nekuti uroyi pawakatangira imimi futi munotopaziva kuti uroyi huri mukati memusha wedu wakabva nepapi. Si vanthu akuferesere dherepende pamwepo. Vanhu vari kungofa zvisina tsarukano mukati memhuri yenyu. Sitso pano pano kupeza pano madindi mawiri andikupeza kumawiri. Pana linango dafunguka pomwe randikupeza pamwepa likufunika tupinde munthu kunango. Hanzi ipapa ndiri kuona pane makuva 2 aripo pamashure papapa asi pane rimwe futi randiri kutoona rimwe rechi 3 rakatovhura izvezvi. Guva ritoripo rakatovhura. Ndoda kutoti Ndikuona nini zvekumambuyo? Handisi kutaura zvekumashure. Nomeni mbani? Anonzi Nomeni ndiani? Adoferesere. Akafa. Akali polisi. Anga ari mupurisa. Kupita kagula ng'ombe kuti afupuna kuti abwerere kupita accident na motorizada. Anga ari mupurisa anga auya kunoti aende notenga mombe kuti adzoke aende ndopaakanosanganidzana neaccident yaakanoita. Daira zvamuri kuziva. Kupita kuchipitali, kuchipitali kwakoza Pita tembo zako zati munthu adzafereseri si alibe kufereseri pamwepo atazapita chipatala ali pamwepo. Ah, makatozotobuda naye papo makaenda naye kuchipatara ndokwaakazonofira kuchipatara chipatara chekalanda asi panguva iyoyo akaita accident haana kufira papo akanofira kuchipatara Zvimwezvo ndizvo zvaakaita ndofuna kuti mikhe nyimbo pagono ini pano ndifa tsembo. Hanzi ndikuda kuti mundiimbirewo hwani chiimbo ndimbosunungukawo pandiri ndione kuti dare renyu tinokwanisa kufamba sei. Patsogolo na nkhani zanu. Ndiende mberi nenyaya yenyu. Sina kakhala ndikufatsa lini palibe patsogolo pangakhale ndikupita. Nekuti ndakagara ndisingafai kana hatina matare atinokwanisa kunge tichienderera mberi. Tiri tese. Mukupanza zvakanaka here? Nkhani yanu namboti nkhani yakusenzeka kamwe. Nyaya yenyu mimi haizi nyaya yekutamba nayo kaimi mazuva. Fito wazorwera pamwepo. Uroyi wakanyanyisa mukati memusha wenyu. Mumba nkhani anokuda. Mukupanza nhau iri kutaura nasekuru. Funa timutawire nyimbo yanofana kuikaya tsopano. Ndoda kuti mudaire chimbo chandichaimba pari zvino izvi mazvinzwa. Zeze na mambo ya eu. Zeze na mambo. Zeze na mambo ya eu. Zeze na mambo. Bana lewe ngujandisa bayandi. Bana yangineka. Bana lewe ngujandisa bayandi. Bana yangineka. Ayo. Bana yangineka. Hanzi ipapa ndafara vazukuru. Timuwanga kuti tape tape pamwepa. Hanzi ndanzwa hana yangu ichinyatsa kusununguka kufara zvakanyanyisa panguva ino. Wamaponyere pamboza dzukuru. Asi maponya chinhu chimwe chete. Wakhala mufuna kunatiyo pale mukhala mubwera na zibotobota fwaka tifuna mbo minyambo fwaka timinyambo zibotobota pamwepo. Kana muchiuya kuna sekuru muchida kuti tikwanise kunge tichibatsirana panenge pachidiwawo doro rinoniwa reriye nefodya dzekuputa sekuru vanenge vachida kuputawo vachikwanisa kubatsirana nemi mune Sini zvakanaka pano pangakhale ndime ndingaminyamuwa manje. nekuti sekuru panga vachiri vapenyu vainwa doro zvakanyanyisa Fwaka ndingaminya manje. fodya vaiputa zvakanyanyisa Pamwe mukhala nabzo batsira mu nyimbo pamwepo. Hanzi pari zvinezvi kana munazvo aiwa doo makasununguka muchindipawo ndoonawo. Chimonera wamuimba njeji yayo. Cherufoja chimonera. Aiwa. Aiwa. Dzonsena dzukuru nifatsa basi. Aiwa. Hanzi fodya yamunayo makandisungira. Ukakhala nayo wepo manga ndilipende fwaka wakhala nayo pamwepo nimenya basi. Sungai muvape sekuru. Ndifatsembo pang'ono kudziwa kuti imwepo neni pano tikumverana. Ndisunungukewo pashoma kuitira kuti tinzwisisane kuti inini nemimi tikuwirirana. Simwepo adzukuru ndikakhala ndikupedza kubwera kwa mudakachita mukachita lini tiri mudabwera munazenje kamwe. Ndakatarisa so vazukuru imimi mawiro amakaita nezvamave pari zvino izvi zvasiyana makauya makawanda kaimimi vazukuru. Tsopano panzana lubwana. Pari zvino izvi vamwe venyu vari kupi? Vavasama vakadzokera kumba. Arikira moyo. Vakadzoka kumba va? Asi shoko takasvitsa kuti hanzi dzokai nasekuru vatatisi kukunda. Adzukuru Vazukuru zvakakhala zvintu zvakunangwa zvakakhala zvabuda zvabudamo. Hanzi zvakagara zviri zvinhu zvekumwewo zvakagara zvabuda zvabudawo. Si chikakhala chiri chizungu kuti njiphwanyirambo pang'ono namboti ndidzakhale kudziwa lini pang'ono tinirambo pang'ono si zvinkhale zikulendwa na pamwepo. Hanzi asi chakagara chiri chirungu ndinonzwawo pashoma asi ndinotaurawo nemaenderano azviri kuita kuti zviri kufamba Ana sei. dzina kuti Tebeth mbani. Ane zita ekunzi Tebeth ndiani mukati memudzinza menyu magariro amakaita? Amai. Wakadzi wababa. Wakadzi wababa. Mama wako ivo. Ndamai vako iwe? Amai. Atofereseri. Vakafa vati vapenyu. Si wepo pai wako anatafereseri wepo. Asi kune vana vakazotumidzwa mazita yana yana mbuya kunzi Tebethi. Ivo vachiri Ima pamwe nzukuru. Hanzi imbomira bhijana muzukuru. Ufuna timvesesane pamwe. Da kuti tiwirirane papa nde. Tibete anotenda alibe. Tebeti ane urwere here hwaainawo pane asi sekuru vari kuona vane urwere huripo pana Tebeti izvezvi. Ah, so vanhu vakurawo ah, vanongoti nyama dziri kudzimba maziso chabwino nzukuru zvakanaka ndakakhala ndikupeza pamwepa ndikukhala ndalatiwa nkhani ya ufiti pamwepa ndakagara ndichitarisa kudai so inyaya yekuti akambobatwa nenyaya yeuroyi Tebeti Ah, zvekusaziva mzukuru mzukuru ndipano ndifuta tipite nkhani yakumverana nawe bzinthu bzinkhala bzikuchitika imwe kumdzidzo lini udzo lini tadalatiwa nkhani ya ufiti pachipagiriwe nkhani ya ufiti wepo hanzi iwewe vazukuru tinenge tichida kuti kana tichitaurirana kudai tinenge tichida kuti tinyatse kunzwisisana iwewe hausi kuziva here kuti Tebeti akabatiwa nhau yeuroyi pakabuda nhau yekubhadharisana mukati memusha menyu wakanangiwa uroyi pachipagiriwe chani pakabhadharwa chii wakabhadharwa mombe nembudzi tangura nyiwe pakukhala kula kuti udzidza lini zvimweni seiwe ungochitaura kuti hausi kuzviziva nhau iyoyi adzukuru vazukuru ini pano ndimbafuna lini bzinthu zvemaswera mwangumva hanzi sekuru havadi zvinhu zvekutamba nazvo muku kana vachinge vachikubatsirai kudai ndamboti ini pano ndikakhala ndikupeza bzinthu kuti ibzi zvikukwatana napa imwe mukura tiudzidza lini imwe mukuzvidziwa makakhala mukufuna lini kuthandiziwa ini pano ndimathandiza lini munthu akufuna lini kuthandizika ndifuna kuthandiza munthu akufuna kuthandizika hanzi kwete kuti inini ndikutaura zvinhu zvandikutaura ndikutaura kuti zvakati imimi zvinhu zvamunoziva moti hamuzvizive zvinhu zvamunoziva dairai zvinhu zvamunoziva zvamusingazive rambai kuti izvi zvatizvizive asi kana tichinge tichibatsirana ndinoda kubatsira munhu anoda kubatsirwa kwete munhu asingadi kubatsirwa hongo Ah, zvokunangiwa uroyi wakanangiwa nevana mumhuri chabwino adzukuru zvakanaka nkhano yanu imwe padzukuru ndikufuna naye kupita naye pang'ono pang'ono kuti mukhale mukumvesesa imwe nyaya yenyu imimi ndoda kufamba naye hafu hafu kuitira kuti munyatse kunzwisisa mubate sipamwepa nambodi kuti imwepo nzero zanu mukufuna limuthandizika imwepo mukufuna kuthandizika pamwepa nzero zanu imwepo zidatengwa kalekale imwepo na mfiti zimwezi kusiri kuti pamuri papapa imimi hamusi kuda kubatsirika imimi mukuda kutobatsirika asi kuti zvakaitika ipapa pfungwa dzenyu imimi dzakatotorwa nevava vanhu vakuita mabasa akaita iwaya ndovakutora pfungwa dzenyu vokudzimaidzai zvamakatoita izvozvo Dickson mbani anonzi Dickson ndiani basirefu akanimenyemba pang'ono imwe ndifuna lini mbatipatiredzeri mwe mukoma futi kwati atofiriseri akafa hongo Aripo. Ana Dickson ndi anangu akukhala tagere anangu akukhala tofiriseri anofuna lini mwe yenda pasiro na nzukuru mwene ndayofuna sekuru akuseka hanzi mukutaura zvinhu zvakasiyana vamwe akuti akafa vamwe akuti mupenyu vanhu kula atofiriseri ndo baba wo hanzi inini ndiri kutaura Dickson akafa handiti mukupanzwisisa nambodi kuti kufiriseri nkhani ya mzungu imweni kwete kuti kufa nekuda kwechirwere chamwari Nkhani yakuroyewa. aiwa inyaya yekuroyewa yakaitika pana Dickson rekerani tipite pang'ono pang'ono na nkhani zanu wamba regai tifambe zvishoma nezvishoma tisiri kunyanya kumhanya imimi ita kuti pfungwa dzenyu dzinyatse kubata mashoko akutaurwa nasekuru pamukhala mulibe kumvesesa pamunenge musina kunzwisisa ndifuna kuti muleve ndoda kuti mubvunze pamwe pa ndiribe kumvesesa ndoda kuti mutaure kuti apa pamataura sekuru apa nakupanzwisisa muvabvunze mukakhala manamiziwa nambodi kuthawira zinthu zvakunama kana muchinge manyeperwa musadaire zvinhu zvekunyepa ini pano ndifuna lini zimweni sekuru havadi zvakadaro mumwe nkhani ndikuladzo mukupanzwa nawo iri kutaura nasekuru ini pano nkhani ndofuna zinthu zvikule pabudecha sekuru vanoda zvinhu zvinobuda pane chokwadi pachokwadi chokwadi mumwe nkhani Zvinhu zvekunyepedzana mukuinzwa nayo kutaura nasekuru zvakakhala zvinhu zvakunama mukhala mulati zvimwe zvinhu zvakunama zvakagara zviri zvinhu zvekunyepa munofanira kutsanangudza kupupura chokwadi chenyu kuti a sekuru mashoko amataura aya haa ndekunyepa hatisi nambodi kumaziva kuthawira zvinhu zvamukhala kwete kudaira zvinhu zvamusiri kuziva Hamufanira kudaira zvinhu zvamusiri kuziva, munodaira Zani nkhani zvamunoziva. yani ifune kale yakumaramara pamwepo. Sekuru vada kukubatsirai nhau yenyu igare yapera ipapa. Zeve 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 na mambo ayo. Zeve zeve na mambo. Zeve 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 na mambo ayo. Zeve zeve na mambo. Kana ndakababora ngushandisa bayandi. Wanzaira cheneka. Kana ndakababora ngushandisa bayandi. Wanzaira cheneka. Ayo. Aye. Ayo. Wanzaira cheneka. Aye. Wanzaira cheneka. Zeve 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 na mambo ayo. Wanzaira cheneka. Wanzaira cheneka. Aye. Wanzaira cheneka. Aye. Wanzaira cheneka. Hanzi imi makambofamba here vazukuru? Kumambuyo. Kumashure uko. Ndikupeza pana profiti yale ndikupeza chikuthandizani imwe. Ndikuona pane muprofita akamboya achikubatsirai imimi vazukuru. Adakuzana chani mukati mumwani mwepo. Akakudzai kuti chii muprofita akapinda mukati memusha wenyu achikubatsirai imimi? Sindikukhala ndikupeza pamwe pa paiwani mwe pachitenga ndodo yacho chikamasi. So, sekuru maonero avari kuita vari kuona baba venyu imimi vachitora tsvimbo yavo vachinoisa mukati memvura Anati aferesera. vasati vafa. Ndinamaone. Sekuru vari kunyepa here kana kuti vari kutaura chokwadi? Ndodo imwe yadzukuru. Tsvimbo iyoyo vazukuru Idekwa mazi namboti ndodo. yakaisiwa mumvura haikusi kuti itsvimbo imi maiti itsvimbo. Ndikupeza njoka. Ndikutarisa ndichiona iri nyoka. Tsopanopa yapita mazi. Pari zvinezvi iri mumvura. Ikumenyana na nyankoko. Iri kurwisana negarwe. Garwe Mumakandura. rinoziva. Mukuinzwa here nayo kusanangudzwa nasekuru? Vantu vakumara kufereseri pamwepo. Vanhu vari kupera kufa ipapa apa. Nkhani yaufiti kuchokera kuna paiwani mwepo. Nhau yehuroyi iri kubva kuvabereki venyu imimi baba venyu. Mumakandura. Mukuinzwa nayo kusanangudzwa nasekuru? Demudakhala imwepo zvintu zvanu mudazvitevezera nkhani yakusiwa mudazvichirona paiwani mwepo. Zvintu zvesene zvikapita kuchirungamo tsopanopa. Dai kuri kwekuti masiro akaita zvinhu baba venyu imimi makateedza seizvozvo zvinhu zvenyu dai zvakatorongeka pari zvinezvi. Asi inyaya yekuti imimi hamuna zokwanisa kuzoteedza masiro akaita zvinhu nababa Wana venyu. mkazi mnango ndikupeza wakuyamba pamwepa. Pane mukadzi wandiri kuona wekutanga ipapa apa. Tibedzi one. Tebhethi kana kuti hasi mukadzi wababa venyu imimi mese. Wekutanga. Changuranyi imwepo mudatenga usekretari kuikha mwana wakumalizira wekuyamba palibe. Sei mimi makatora husabhuku muchinohuyisa muimba yekunopedzisira uko asi muchisiya imba yekutanga yamudhara kune mukadzi wavo mukuru sei musina kuisa chigaro ichocho mukati memusha wavo? Nauri zvimwe zvinhu. Kwete kuti izvozvo muzukuru. Tsopanopa ndikukhala ndikupeza mkazi wachinayi ndokuna usekretari tsopanopa. Ipapa ndikutarisa kudai so husabhuku ihwohwo uri kumusha wemukadzi wenhamba 4. Ndizvo zvikutaura nasekuru kana kuti hazvisi. Ndizvo. Ndizvo. Ndichakuyamba chikufuna chikonzeke chimwecho. Ndochekutanga chandoda kuti mutange kugadzirisa pamuri imimi muchienda kumberi tione kuti zvichafamba sei. Simwe nekuchiriwa kusekretari umwe ndakhala mafala yadaliwa pakuyamba kuti munthu akufuna kupita kusekretari ngana adauziwa mbani dzina lache kuti apite nkhani ya sekretari kumwe. Ndichitarisa kudai Tipite patsogolo pamwepo. Tisati taenda kumberi. Panango tiwo pamwe pale anchita zvintu zvokunama ini pane pachita zvintu zvokunama. Tisati taenda kumberi, mufi uyu anga ari baba venyu sabhuku ava vasati vafa vane mashoko yavakasiya vatotaura kuti munhu anofanira kuzenge ari sabhuku achazenge achichengeta mukadzi wake achazenge ari nhengi. Havana kusiya vataura saizvozvo here? Havana pamataura kacho zvatina zvataiziva nekuti aigara nababa namai. Anamai vane nyaya dzataura naye. Imi vanamai taura nyaya. Mati mashoko amatanda. Tati hatisi kuzviziva. Mukudza lini? Hamusi kuzviziva? Eh, pavakataura mashoko yacho ndivatotaura kuti iye hatina kuyaziva. Chabona. Zvakutoda varidzo mukati memba imomo vapupure. Ika nyimbo nzukuru ndi pano ndofuna kufatse. Mbaike nyimbo mwana. Hanzi ndinoda kuti mundiimbirewo hwani. Oh, mungakhala kudza lini nyimbo ya nzimu ikhane igreja basi dziri. Kana musingazive chimbo chemudzimu isai chero chimbo chamunokwanisa kuti muimbe mimi timbonzwa kuti zvinofamba sei. Kana Mwari vatendera. Kuda mbani? Ndamboti kuita patsogolo. Kuda mbani? Hanzi kuda ndiani? Musamhanye kumberi. Kuda muzukuru. Paya ichatoferesere. Baba wake wakafa. Ndoana paya anopesa kadehenya imwepo basi basi netunyama tunango. Ndo vana baba vakamuona akadehenya nedzimwe nyama. Vapi? Zvimwe zvinopeseka udongo kazvimwe nandipoti pamwe pari. Izvi zvazvina kuoneka pamba pake zvinhu zvakatoonekawo pakati pedzimwe dzimbawo zviri pakati pedzimwe dzimba. Mukadzi wacho tanganya ari pegwera. Sei mukadzi wemufi uyu asina kuuya? Ashoka ainzi akataurirwa tisiuziwa kuti zvakamirawo sei nekuti tiri parefu naye. Mwana ndowatwaya naye nezuro. Pane nkhani zinango dzikafunikana agere. Pane dzimwe nyaya dzaifanira kunge dzichisanangudzwa iye aripo achibvunzwa. Namboti imwepo makakhala mukufuna kwatamwe pamari kwatamwe mweka mweka. Kuti mweneke chiro mamuna uri amfunikana agere basi siya nkhala kwa ido akuthalika imwepo. Kwete kuti imimi kana muchifamba munobva masiya muidzi wemutumbi wamafambira. Munofanira kunge muchifamba muinaye, zvisinei kuti mutorwa, asi munofanira kunge muinaye. Iye achazenge ane mashoko yake yaanoda kusanangudza nekubvunzwa achizvipindura ega pachake. Mukupanzwa zvakanaka? Sekuda kwashe mwenu khala nikupeza pana tsiku zinango zakakhala kubula pamuyi achipita kagona kuphiri anatafereseri. Nekuti kuda kwashe uyu ndiri kuona aitombosvika dzimwe nguva dzekubuda pamba pake iye achinorara kumatongo kumatunhu kumaphiri kumakomo. Aramba kuzana nkhani mwe. Akudzai nawo iyoyo. Mudzimai wacho ndozvaitaura. Anata fereseri pamwepo pana mafala yakhalewa pamwepo kuti pano ndikufuna kufereseri pano anthu akufuna kundipha ine pano pana ngana na ngana. Iye asati afa akambotaura mashoko ake akatsanangudza iye kuti inini ndoda kuti ndife asi pane vanhu vada kundiuraya pana nhengi nanhengi. Mashoko yayo muri kumaziva here kana kuti hamusi? Akataura. Akataura kuti ndikufuna kupiwa navanhu navanhu. Akataura kuti ndoda kubayiwa nani nani. Haana kutaura mazita akangoti a inini ndikuhwara tete saka a ndichafa zvangu ndikati unopako kuhwara kwacho kudini kuti tifambe zvikanzi a kuti ndifambe hazvisikiti a kuti ndiende nevanhu hazviite saka a rega kana ndikafa hazvina basa kufa kwangu hazvina basa. Madzina emweyo ngazi achada kuziva. Mazita iyayo mukadzi wacho ari kumaziva. Munoona. Mukupanzwa zvakanaka? Ada kuziva madzina emweyo panda kuzana ndinambodi kukwarama mweka mweka ngazi wacho amfuna Akafunikana agere. Ndisaka ndiri kuudza kuti hamaifanira kufamba muri mega. Uyu muridzi wemurume uyu aifanira kunge aripo achizivawo mashoko aakasiyiwa audziwa nemurume wake. Simwepo mukakhale mulabale inde mulabale mbale wapafupi ngazi wachina poti imwepo. Imimi ehe hongu mungagare muri hama dzemurume asi kuti hama yepedyo inokwanisa kuona kuti murume panapa pane urwere anotanga kukuudzai mukadzi wake. Saka vane mashoko yavaitaura nemukadzi wacho ya mukadzi wacho izvezvi aidikana kunge aripo achikutsanangudzirai sekuru vachimubvunza achikutsanangudzirai. Njukuzani mkhani yangu ndapita pavone atei kuferesere kudaitika pavone. Ndichikuudzai kuti nhau yenyu iri kufamba so kuzosvika kufa kwake kwaakaita akafa so. Zvidachitika zvinsena akakhala kudzipedza pamwepo. Zvakaitika zvese ipapo akatozviona mukadzi wacho. Ana tanferesere. Asati afa. Umba pamwe. Mupanzo zvakanaka. Nkhani imwe yadzukulu. Nhau iyi vazukuru. Mungakhale ungapedza ngati nkhani yakusenzeka. Mungaone kunge nyaya yekutamba nayo. Nambodi nkhani yakusenzeka imwe. Haisi nhau yekutamba nayo makagara semagariro amakaita iwayo. Anangu ndikakhala ndikupeza pamwe pa imwe pokubwera kumachita mudabwera muna azinji anangu mwabwera ndimipo muna mavuto basi pamwe. Hanzi vamwe vacho kuuya kwamaita kudai mungauye makawanda asi ndichitarisa vanhu vanga vane shungu nekuita chiito chamaita ivavava ndiri kuona haa masara vashoma ndimi muripo. Unati ndimuna mavuto basi. Zvichitaura kuti imimi pamuri ndimi mune nhamo chete iri mukati medzimba dzenyu. Imi makapinda here paglazi imimi vazukuru? Ndinati ndalova mfiti zitandipata pamwe pa. Ndisati ndataura varoyi vandakabata inini, imimi makapinda here paglazi kuti ndifuna kuti muremo zvomudapese mwepo basi penyaya. Ndoda kuti mutaure zvamakaona imimi paglass. Nambodi kureva zvinhu zvakunama. Kwete kutaura zvinhu zvekunyepa. Sunungukai kutaura chokwadi. Derepente zvinhu zvidochitika chadidi tamuda peza chadidi imwepo. Ndoda kuti Pakakhala mulibe kupeza mwensene palibe munthu adapeza. Pakakhala munthu mudapeza munthu analeva zvinhu zvadapeza nambodi kureva zvinhu zvakunama. Hanzi ndoda kuti mese pamuri papa mumwe nemumwe akaona zvaakaona. Aiwa hatisi kushanda nekunyarana. Toda kuti mukwanise kutsanangudza chokwadi chenyu chamakaona. Zvisiri zvekuzoda kuti aiwa no tinozivana tichazovengana kumberi nekuti inini ndinataura. Ah no sununguka kutaura kana unge usina kuona sununguka futi kutaura kuti inini handina handina chandakaona. Taura chokwadi chawakanyatsa kuona nekuziva kana pasina aiwa no ini handina kuona. Munotibatsipira vasekuru vazukuru. Musati maenda pamberi vazukuru. Pane nkhani inango yekukhale kubwerera pamwe. Pane nhau imwe iri kuuya futi ipapa. Unoona? Mukupanzo here? Zvakakhala zvabuda munzero mangu nenkhani ndobwerera pomwe ate zvakakhala zvabwerera mwambuya zvakakhala zvabwerera zvabwerera mbo. Zvakagara zvauya mupfungwa dzangu zvinenge zvatouya nyange zvakazodzorera zvakazodzoka kumashure kana kuenda kumberi zvinenge zvakuendawo asi kana zvauya ndinokwanisa kuti ndizvitaure. Mukuinzwa nayo kutsanangudzwa nasekuru. Mufungati pamwepa mufunguke bwino bwino pamwepa indi pano ndilive bzinthu muchimva bwino bwino. Zviri kudikana ndezvekuti imimi munyatse kuvhura nzeve dzenyu, pfungwa dzenyu dzivhurike, munyatse kutetekera mashoko akutsanangudzwa nasekuru. Sekuru vakutsanangudzirei munzwe kuti vachatsanangudza kuti Idiasi mbani. Panje. Ana dzina kuti Idiasi mbani. Ane zita kunzi Edias ndiani? Odias. Odias. Ndiwe muzukuru. Ndiwe muzukuru. Odias. Pai wako ndiwe kuyamba iwe. Hanzi Mama wako ndokuyamba pakuroodwa kudachitika pamwe. Hanzi amai vako ivo ndovekutanga pakuroorwa mumhuri namdhara baba venyu mhuri yenyu imimi here kana kuti hazvisi? Ndokutanga. Vanangu ndinkhale ndikupedza lini bwinobwino mufanikana tolera. Pamwe sekuru vanenge vasingaone zvakanaka munofanira kuti mutsanangudze kuti sekuru apa munenge makanganisa. Tanga kutsvaira chiwanze. Alright. Pamwe panikapedza iwe pakukhale sekretary kayo. Ipapa ndaiona ipapa apa iwo waifanira kunge uri sabhuku ipapa. Sipano pa sekretari pamwe. Kana- So kubiri akutenga lini mwe kubiri akupasirwa lini. Kana ipapa ndichitozvitarisa izvezvi, utori sabhuku but mari hauna mari yaukwanisa kunge uchiwana iwe. Zvimwe zvone. Ndizvozvo kana kuti hazvisi? Ndizvozvo. Nkhani yani mwe padzokolo. Nhau yenyu imimi wazukuru. Kufura ndikukwatana naye pamwe pamwe. Ndinofanira kufamba nayo hafu hafu ndisina kwandikunyanya kumhanyira. Imwepo pamoda usabhuku umwewo ndikukhala ndikupeza udayamba imwepo kupasirwa kubiri ate kubiri dzafungika pomwe. Ndichitarisa usabhuku ihoyo mari yacho iyi yeusabhuku iyi yakatombotanga ichitouya nemaoko mako iwewe asi ndichizotarisa yakazopedzisira yabva yakata yabva yavhara. Chokwadi. Zvimwe zvone. Ndizvozvo kana kuti hazvisi? Chokwadi. Muda kukwatama makakwatama ngemwepo. Makafamba makafamba kaimimi. Kupita ate ku kwafumu muchiri nkhani zanu ate kuzaledwa tiwepo nkhani yako yakubiri kumalizira ichifungika. Makafamba makafamba kunosvika kwese kwana mambo kuzosvika kuguma kwekunge iwewe mari yako iwewe yawaitambira ichidi ichinzi nhasi ndopazvaperera iwe hauchatambira mari. Nawe zvivo zvione. Hazvisi izvo here zvakaitika kana kuti ndizvo? Tese ngatibatsirane. Kana zviri izvo ndizvo. Iwepo ine paro tapesana kakale one. Iona sekuru pane kwamakambosangana here kana kuti makambogara mese pasi muchikurukura kana kutandara semagariro atakaitana? Hanzi mimi nasekuru mune magariro amakamboita here pavanhu semagariro atakaita kana kuti muchikurukura muri penyu mega? Handina kunge ndaita izvozvo. Chabwana ndikona. Zvakanaka muzukuru. Eneth mbani. Anonzi Eneth ndiani? Kenneth. Eneth. Kenneth. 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 Ndiwepo. Ndiwe ndiwe mzukuru. Chabwana. Iwepo nani pano tapesana kakale one. Hanzi iona sekuru mune rimwe zuva ramakambosangana here? Hapana, ndokutotanga kusangana nawo. Enita mbani. Hanzi Enita ndiani? Arikona. Ari kupi? Ndakakhala ndikupeza Kenneth Enita phatiwa nkhani za ufiti pamwepa. Ndakagara ndakatarisa kudai Kenneth Enita vabatiwa nenhau dzeuroyi muno mumatare masekuru chamo. Wamba pamwe. Mapanzwa zvakanaka. Ufiti umwe namboti tapita kunyabeze katenga. Uroyi uhu hakusi kuti vakaenda kun'anga vachinozvitorera vega mushonga uhu. Nkhani ya ufiti mwenje kubata nawo. Nhau yeuroyi hwavainawo ivo vakaberekewa vanawo. Ndikunamizana ona. Ndikukunyepera here vazukuru kana kuti kana kuti handisi? Baba ndipazire kuti paziri kutaura baba takasiya vana vadiki vamwe vacho. Nayo vamwe vanoiziva pana anoiziva. Uratani zona. Hanzi ukutaura kuti Ndikumveni pano ndikumvekelini. Taura mashoko ekuti sekuru vari kunzwawo vakwanise kupindura. Hangu manje kuenda kure. Saka ndindivembo mung'ono. Hanzi taura mashoko ndidzo. Ndikuti ndikutanzira pana pamwe panondorwadza pachesti pangu panapa. Tsopano pano totsudzuriwa kayo. Pari zvino zviyo muzukuru ndichitarisa usati wasunungurwa. Ukhali udaphatiwa. Uchiri wakabatwa nanhasi. Nkhani ufiti. Nenhau yeuroyi. Nambototenga zvintu nawe zvintu zvaulibe kupasiriwa nankhani kuti iwepo wapeza kubiri mnango alibe kubiri. Usatore zvinhu zvekuti iwewe hauna kupiwa nekuti ukuona kuti umwe aita mari iwe hauna mari. Iwepo ulibe wadapita katenga nkhani ufiti mwenyu. Iwewe hauna kwawakaenda kunotora nhau yeuroyi iwewe muzukuru ndikuona Pai kuti wako padapita kaikha njoka madzi idabwerera kuna iwepo. Baba vako iwewe pavakaenda noisa nyoka yavo mumvura iwewe ndiwe uri kushanda nayo iwewe. Vaita seiko? Pakufunikana pathandidzike zvikhali zvakumalamala. Zvikudikana kuti ubatsirwe muzukuru dambudziko iroro rikwanise kunge richipera pauri iwewe. Sinkhani imweyi pomwe ya usekretari imweyi wapai wako iwepo ufunikana tubwerere kumambuyo. Nekuti pane imwe nhau futi iripo ipapapa yeusabhuku wababa hwako uhu ikudikana futi kuti idzoke futi kumashure. Upite kuna Odias. Uende kuna Odias. Umbakana nokureva. Kuinza nawe ndikutsanangudza nasekuru. Aiwa, zvinhu zvinobeka zvakagara zvakarongwa vanhu ngazvirambe. Zvintu zvinkhala zvapita muchirungamo zviri muchongolamo namboti iwepo usenzekese kobiri kuti upite kapagari pagari kuti upote utenge usekretari nawe wako iwepo. Hanzi unoona zvinhu zvakarongwa zvichinzi zvinhu zvichagara zvakadai hazvifaniri kunge zvichichinjika kwete kuti iwe uzoshandisa mari kuti ndine mari yakawanda kudarika yeumwe rege ndinotora mari ndinobhadhara bhadhara ndikwanise kuti ndiite chiremerera hatifaniri kunge tichidaro ngazvifambe semafambiro azvakadii Yangana tsopanopo chitarisa uone pane zvinhu izvi zvakuitika zvinseni zvekare na pai wako pai wako akati sabukoni zvese zvinge zvina baba wako baba wako anga ari sabhuku kana kuti zvaritenga zvinseni tsopanopo zviri kunepo zvaakatora zvese pari zvinezvi ndionazvo iwepo pari kune nyabeza kwatapita katenga iwepo iwe asi ndichitarisa kun'anga hauna kun'anga yawakaenda unotora mushonga Handina. ndikuona mizera one ndikukunyepera here kana kuti handisi Aiwa, zvamisi kunyepa. shakuna zikuru zvakanaka zikuru zvikuru. pana nyimba yakafuna kuikha ya greja ikha pang'ono ndipite patsogolo Iwewo muzukuru pane chimbo chawaifana kunge uchiimba nyangwe chaunoda chekuchechi sununguka imba tiende mberi nematare enyu. Kana Mwari watendera, kana Mwari watendera, anoramba, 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 Kana Mwari watendera, kana Mwari watendera, anoramba, anoramba, Panangu. Hanzi imbai futi chimwe. Ikha ikha iwepo nzikuru Alright, regai ndikuimbire right inini. Ndiani ko wariyambudza diningwe ndwere wariyambudza diningwe ndiani ko wariyambudza Diningwe, ndiani wariyambudza diningwe. Yambudza mwana mhanduwe Diningwe, ndiani wariyambudza diningwe. ndiani ko wariyambudza Diningwe, ndiani wariyambudza diningwe. ndiani ko wariyambudza Diningwe, ndiani wariyambudza diningwe. yambudza mwana mhanduwe Diningwe, wariyambudza diningwe. yambudza mwana mhanduwe Diningwe, wariyambudza diningwe. ndwere wariyambudza Diningwe, ndiani wariyambudza diningwe. ndwere wariyambudza Diningwe, ndiani wariyambudza diningwe. yambudza mwana mhanduwe Diningwe, wariyambudza diningwe. yambudza mwana mhanduwe Diningwe, wariyambudza diningwe. ndiani ko wariyambudza Diningwe, ndiani wariyambudza diningwe. zvakanaka vazukuru mawa kuona mapanza zvakanaka here Diningwe mbolidza mbolidza lini pana diningwe munoliziva here kana kuti hamulizive kana kuti mungodaira chiimbo semaimbiro andaita Zvakuvhara zvodachita iwepo ndizvo zvinoita diningwe izvo ngazvo. zvekupfeka zvaukaita iwewe muzukuru ndo zvakafanana nediningwe iwewe Diningwe muzukuru idachita ngati mbada. diningwe yakangoda kufanana nembada so Imbachipita lini mazi. haipinde mumvura Wakhala peza madzi kakolo kadadzala pamwe pale wakakhala peza yapita yapita pang'ambo kuleva kuti pana munthu munango ali pitisa pamwe kuti lipite pang'ambo. Ukuona rukowa razara mvura iro diningwe riri kumhiri kwerukowa iro rega harikwanise kunge richiyambuka apa asi ukaona riri pakati perukowa kana kuti riri pakati riri kumhiri uko wotoziva kuti pane mumwe munhu ariyambutsa iro rega hariyambuke rukowa apa rine mvura mapanzwisisa vazukuru Tsopano ini panofuna kukuola mutsani kuti upite patsogolo. Pari zvino izvi ndada kuchikusimudzai kuti muenderere mberi nematare enyu. Eli alukona. Eriya ari kupi? Akaenda nozuro kumba Nezuro anga ari pa. Nezuro anga ari pa. Sindikukhanukeza nangu adapatiwa Eliya akadameza nyimbo zitatu. Ndikuona vamwe vakabatiwa, Eriya haana kubatiwa. Inyaya yekuti akamedza nyimo 3 dziri mukati medumbu rake nanhasi. Eriya. Ndikakhala ndikupeza pamwe pa mama wache enoite mweyo mbangono ama ache Eliya ngwa mambuyo mba patsogolo pana umweme. Vandi patsogolo vabona? Ndikulati Eliya umweyo. Ah. Ndikakhala ndikupeza mamba ache Eliya mwadza mwadza lino. Amai vake Eriya munovaziva here kana kuti hamuvazivi? Ndikakhala ndikupeza wembo nzukulu mulibe kule kumbozi mimba na mai ache Eliya kayo. Ndichitarisa kudai imimi naEriya hamuna kubuda dumbu rimwe chete kemi. Mama wache ngwa mimba chiwiri. Amai vaEriya ndive dumbu ndive number 2 pakuroorwa kwavo. Number 4. Number 4. Mumba zukulu. Imimi vazukuru. Kanene mukuliwani ndinopesa zvikuitirana lini pamwepo. Nhau yenyu yamukutsanangudza imimi nezviri kuoneka nasekuru zvinenge zviri kutipesa mbijana. Yopota patiwa lime. Iwe wakabatiwa uneyo. Inoita mbani? Inoita ndiani? Ndopatiwa. Wakabatiwa kayo. Ah, ndisingazivi. Nkana ofisi. Pamwe unenge uchitorwa usingazivi. Wakabatiwa nenhau yeuroyi muzukuru. Eh, no, pamwe unenge uchiroya usingazivi. Chabwana ndiko. Zvakanaka muzukuru. Unogona kutotsudzuriwa iwewe. Paizvino zvausati wasunungurwa uchiri wakabatiwa. Nkhani namboti ufunikana ndolewa lini nkhani pozisenje. Pari zvino izvi iwe wakabatiwa hauna nhau yaunofanira kunge uchitsanangudza zvikudikana kuti vamwe vako vavatsanangudze vapupure zvavari kuziva nekuti iwe wakabatiwa. Palibe zvinhu zvizinji zvakukhala kupeza pamwepo. Hapana zvinhu zvakawanda iwewe zvaukuona kana ipapo. Wo zvakudziva palibe. Kana zvaukuziva. Sikuda kuona rotsudzuriwa. Nekuti hausati wasunungurwa uchiri wakabatwa. Ndikhala kupeza iwepo na Kenneth mudabatiwa pamwepo. Ndichitarisa kudai iwewe naKenneth makabatiwa. Nkhani zaufeti. Nenhau yeuroyi. Mumuyi mukufunikana muthandiziwe zvinhu zvokhala zvikumaramara. Mumusha mukudikana kuti mubatsirwe dambudziko rigare richipera mukati memusha wenyu. Nyoka idapezeka pamunyu kufunga ndichosiwa pamwe. Nyoka nyoka yakaonewa mukati memusha yoda kuti ibviswe. Makakhala mwepo mukufuna lina dzokolo Makagara musiri kuda vazukuru zviri kwamuri. Mukuinza naye kusanangudza nasekuru here? Kufunga nyoka iri mumwe mumwe chose. Zvikudikana kuti nyoka iri mukati memusha ibviswe. Uyu mwepo makakhala zvinangwa mukhala mufuna kuti pano ndikhala ndikuda zvinhu zvakunama. Makakhala mukupeza kuti panango ndikuda zvinhu zvakunama. Hanzi kana imimi muchiona kuti sekuru zvavakutaura izvi ndezvekunyepa, aiwa sunungukai henyu kutaura kuti ha sekuru zvamukutaura izvi ndezvekunyepa hatisi kuzviziva. Zvakakhala zvakunama chakuyamba nofuna kuti mutenge zvinhu zvanu mupite mwekha mwepo mutenge zvinhu zvanu zvakuvhala. Mupeze kuti njoka yamuripeza pasi pedyo muipeza one. Kana mashoko ari ekunyepa kutsanangudzwa nasekuru, ndinoda kuti musumuke izvezvi muende kumba kwenyu. Nyoka yamakaona pagirazi imimi makaiona ndimi ndimi mukuiziva. Da kuti muone kuti haibude here panapa, muende notora zvinhu zvenyu muuye nazvo. Sinjoka yamudapeza Ibvisiwe. yamudapira katengana mboti yamudapira yamudapeza vaseche kuti njoka ikusenzeke. Nekuti nyoka yamakaona pagirazi imimi haisi nyoka yekutamba nayo kana kuda kuienzanisa netumwe tunyoka. Inyoka ihombe. Njoka mudapeza ngono one. Nyoka yamakaona Ingono one. idiki here kana kuti yakakura? Muri kuiziva nyoka yacho zvayakaita? Mufuna chose one. Munoti ibvisiwe here kana kuti hamusi? Ndaibvisiwe. Mufuna chose one. Munoti ibvisiwe? Mufuna kuti chosewe ndofuna kuti mupite kaitenga mubwerezi. Makada kuti ibvisiwe, ndoda kuti musimuke izvezvi muende kumba kwenyu munotora zvinhu zvenyu ndikubvisire musvike Namboti muchigadzira mubwere zvinhu nazvo zvenyu. muno. Mambo dzikolo. Mapanzero azikuru. Namboti mubwere nabyo mumuno namboti mupate ndodo. Handisida kuti muuye nazvo munomu, ndoda kuti muende munotora muuye nazvo muchizvigadzika. Namboti mupate ndodo pamwe. Kwete kuti mubate tsvimbo muende nayo. Siyana nganza zvinhu zvikanga tayai njoka inkhala kuchoka mundodo. Nekuti vamwe vanhu vanozotaura zvakasiyana siyana, vamwe vanozotaura kuti nyoka iye yabva mutsvimbo yamaenda nayo mimi. Saka ndoda kuti muende musina tsvimbo. Ichoke inkhala kuchoka lini. Kana makasada kuti tsvimbo ibude munomu, sekuru vangobuda vachikubatsirai panzepo paye. Tsvimbo inongosara munomu. Sekuru vanozviita chete. Sindifuna ndikuthandizeni nkhani imwe ikhale mu yakumalamala. Sekuru vada kuti vakubatsirei nhau iyoyi yenyu igaye yapera ipapa. Sinkhani falisipende ndikupeza pepa njawo diasi mwe. Nekuti nhau yandiri kuona ipapa yerufu ichaitika ipapa ndeyaOdias ndiye ari kupinda padambudziko rerufu ipapa. Resban. Odias ndiani? Ndiwe muzukuru? Ndiwe muzukuru. Pana nkhani nangwe ndikhali ndikupeza pamwe pa nkhani yakwaidwa namaso iwepo. Pane imwe nhau yandiri kuona pauri iwewe, imwe nhau yekurwadziwa nemaziso zvisingaite nekutetemera maoko ako iwewe. Zvikuchitika one. Zvikuitika pauri here kana kuti hazvisi? Zviri kuitika. Zviri kuitika. Zvikuchitika zvimwezvo. Zviri kuitika izvozvo muzukuru. Maso ako yakakuwava. Maziso ako iwewe anokuvava? Eh, anongobaya achibaya baya. Ndakakhala ndikuyang'ana mbu. Kana ndangaita ku. Pakubadwa kwamudachita iwe panzukuru ndiwe pamamuna basi munamuna mudabadwa pamulaviri kamwepo. Ndakagara ndichitarisa pakuberekewa kwamakaita imimi varume makaberekwa muri two asi ndiwe one wasara kaivapa. Chokwadi. Chokwadi. Zvakakhala zvokunama dzukuru nambodi kureva zvinhu zvokunama timba. Zvakagara zviri zvekunyepa vazukuru musadaire zvekuda kufadza sekuru taurai kuti zvamukutaura sekuru ndezvekunyepa. Chokwadi ichocho. Yang'ana tsopano padindi ridafunguka njako iwe. Tarisa one guva rakavhurika pari zvinhu nderako iwewe. Ati mukukhala mukumala muintseni pakubadwa kwamudachita mwepo. Zvekuti mukupera mese kufa pakuberekwa kwamakaita imimi kuchasara vasikana. Makafuna thandizika muthandizika pomwe pamwepo zvikhala zvakumala. Makada kubatsirika munobatsirika futi zvese zvichigara zvapera futi va. Imwe padzukuru pita pasoja kamwepo. Imimi makapinda paglazi kaimi vazukuru. Adapeza mbani wani. Akaona ndiani nani? Inini. Udapeza chani? Ukaona chi? Ini ndakaona nyoka mbiri dzaiwa asi nyoka dzidzo dzinge dziri hombe. Yaita nenge ine bhemba padenga so nenge ndara maonero andikaita. Ndakazoona mukadzi fesi yake akangoti embichana anga akapfeka heti yeuru. Enita mwe. Heti yacho yanga yakaita kakukora bhandi. Ndi Enita iyeyo. Yakaita chibhombira apa. Bva ndazoona munhu anga akapfeka dress rine black and white ari mukobvu. Asi fesi akati ndakaita sei handina kuiona. Bva kwazouya futi mumwe mukadzi anga ane chiheti chevhuranda Mamuna udapeza mbani? Mati Murume wamukaona ndiani? wandikaita sei? Wamukaona. Chitanda kufurumidza zvisina dzukuru sindifuna. Murume wamukaona angapfeka heti yeuru ndiani? Aiwa iye mukadzi anga akapfeka heti. Murume handina kumuona. Mukadzi namboti ndodopeza mwe. Uripopeza. Murume Munango handina udapeza mbani? kumuona. Maona mukadzi? Eh. Munango udapeza mbani? Umwe akaona ndiani? Ndimi makaona. Taura chii? Ini ndakaona ngwena nedemo rakaedza kuti rikutema kuda. Pamwepo nkhani yana dzukuru. Sindukala ndikupeza pamwepo pasi pedyo mudapeza mbadzo mudapeza chisu. Hanzi makaona demo, makaona nebanga. Mapanga matatu. Matatu. Mudapeza manje. Makazviona? Eh. Uya kuti munthu adafesere nkhani yakupewa. Namboti tachita zvinhu zvakupewa nakupewa nambadzo ona chisu. Hanzi makaona munhu asina ku akaurayiwa nechi nechiso banga. Mandiri. Ndizvo makaona ndizvo. Zvimwe zvinamboti kuti adamenywa nechisu pamwe paribe menywa nechisu pamwe. Hanzi izvozvo zvamakaona izvozvo hakusi kuti akaurayiwa nebanga. Chisu chimwe chokubuda wachida chiita nambadzo imwe kurati mumwe mwana imwepo zvinhu zviribe rimwe bwino. Kubuda kwakaita banga iroro nedemo ramakaona zvichitaura kuti mumusha menyu imimi zvinhu zvenyu hazvina kumira zvakanaka. Kuti zvimwebzo namboti zvimwebzo anangu ambapita kuoro kuoro kwambapita kumwe kwada zvipeza basi. Zvinhu izvozvo zvamakaona izvozvo vamwe vanoenda kumamaini asi kumamaini kwavanoenda ikoko vamwe vakazviona chete ipapo. Zvokumaini ndakazviona. Oni muzukuru munombo haitenderwi kupinda naye. Wafunikana mukukwe pagari wewe. Hakudiwa huku yekubhadhara muzukuru. Pakhala palibe palibe. Pakagara pasina hapana. Inga yanganani ufiti wazorowera tsopano pano. Tarisai uroyi hwatekeshera mukati memusha wenyu zvisingaite. Emeri mbani? Emeri ndiani? Ngakhala rabadwa nzukuru mwana ngazi pamwe pana bodo. Ndakagara ndichitarisa muzukuru mwana mwanakadzi. Ari kupi? Ari kupi? Chemeri. Ndedzewe. Mbachita zvofumira. Ngaite zvokasira. Ndiri mutongi ni Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutongi ni Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vakomana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vasikana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutongi ni Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutongi ni Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vakomana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vasikana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vakomana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutongi ni Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutongi ni Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vakomana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vakomana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutongi ni Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutongi ni Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vakomana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndave kutonga vasikana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Eberi mbani. Emeri mbani. Pana nkhani ndikupeza pamwe paya kupita kumwezi kankhala kumalalini pamwepa. Hanzi pane dambudziko randiri kuona riri pauri muzukuru rekuteera kasiri kupera. Ndizvozvo chaizvo. Ndikuchitika one. Zvikuitika here kana kuti hazvisi? Zvikuitika. Ndakakhala ndikupeza nkhani imwe namboti ndikukhala kuchokera kumui kwa papa wako wepo kwadabarwa. Ndakagara ndichitarisa dambudziko rine muzukuru hakusitaura kuti dambudziko riri kubva kumusha kwaakaberekwa aiwa. Nkhani imwe kuchokera kumui kudabadwa mama wako yopo. Dambudziko iri riri kubva kumusha kwakaberekwa amai vake iyeyu musikana. Kuimba nkhani nikudanzukuru. Mukuinzwa here nhau yekutsanangudzwa nasekuru? Nkhani imwe nkhale kumalalini nzukuru. Dambudziko irori iri harisi kuperera ipapa muzukuru. Ndakakhala ndikuyang'ana pamwe peyopo na mwamuna wako mukumverana lini pamwepo. Ndakagara ndichitarisa kudai iwe nemurume wako kuti muchiwirirana so haa ndikuona hapana kuwirirana. Chokwadi. Mukhala mumverana lini. Hamusi kunzwisisana ipapo. Mwamuna kuchita nkhani yakuta. Murume wakutoitawo zvakewo zvechipfambi zvechihure. Chokwadi. Atiye kubwera pomwe kupasira kutenda yopo chauri kutenga yopo chipasirwa namamuna. Ibevati. Atiye kupita kupasirwa chitenda pomwe yopo chauri kutenga yopo chitenda chakutengewa namamuna. Zvekuti kumaguma kwacho uchaona Atopasiriwa kale namboti wakatopiwa chirwere iwewe nemurume asi iwewe chirwere chaona unochitsvaga chakauya nemurume. Kuzapira kuchipitali kuthandizika. Kuzoenda kuchipatara kunobatsirika. Zvachitika one. Zvakaitika here kana kuti hazvina? Handisandozviona. Iwe mzukuru. Iwe muzukuru. Uri kumbofatwa nechitenda chamumhasa kumambuya. Hauna kubatira nedambudziko repabonde kumashure uko? Ukutenda pamasi. Urwere hwepabonde Ulibe. Hauna? Chabwino. Zvakanaka muzukuru. Panangu kufuna kuti ufingirise mwamuna wako zvimwe basi. Pamwe So ndipane kafuna ndikuthandiza ukafuna kuthandizika zvinoneko basi. Pamwe pacho unenge wauda kuvigiridza kune murume wako asi sekuru vaida kuti vakubatsire asi kana usina Nkhani imwe kubatsirwa- panangafuna kupita patsogolo pana nkhani Wasina yagondo kubatsirwa. yandikupeza pamwepa. Nhau iyoyi ndichiitarisa ka pane nhau yemugondo waturuka iri kutoitika pauyo. Turu rako umbapeza chani wewe? Kuhope dzako iwewe chii chinomboitika pauyo? Shuwa zvomboitika ndakana nechange ndiri kurota ndakana nomurume wako asi tinoratisa. Zvinjitika wena. Zvinoitika kana zviitika. Zvinoitika. Nkhani imwe njogondo turuka mwe. Nhau iyoyo inhau yemugondo waturuka muzukuru. Nambodi ndinofuna nini kuti nditoda kuya kuti nditoda kuzvenga zvenga. Handidi kuti nditaure zvinhu zvekutenderera kudai. Nkhani Ndinotaura yagondo chinhu. turuka ikuchokera kuna Kenneth mwe. Nyaya yegondo waturuka iri kubva kuna Kenneth iyeyu. Ati vana adabadwa muimwemu nadzukuru palibe ana muyo dzaima pamwepo. Zvekuti vanasikana vanoberekwa mufemiri iyoyi hakuna vane misha inomira mune zvakanaka. Ishuwa. Vamwe vadzukuru pana zvakureva ndafuna kwachaira setembo dzapita. Hanzi ipapa pamuri vazukuru pane mumwe ane mashoko here ekutaura ndada Inini kuti ndinobvunzo inini. Uri nzukuru. Panyama takuti hanze ndamutora zvinhu zvenyu. Ini apa nezvitorapo handina. Iwe pano kukhala ndikupeza Kana nkhani kumba wafiti handina. basi. Hanzi iwewo pauri papo ndiri kungoona nhau yeuroyi chete. Fiti no palibe woropera kutenga fiti wakubadwa nawo mwe. Uroyi uyu hauna kwawakaenda unotsvaga mushonga kana kwawakaenda unotora uroyi. Nyoka imwe ndokhala Inyaya ndikupeza yeuroyi nyoka wekuberekwa Kenneth mwe. nawo. Nyoka iyi ina Kenneth. Umva nkhani nula. Kuinzwa nayo kutaurwa nasekuru. Uri nzukuru. Taura tinzwe muzukuru. Yekuti nyoka yekumba kwangu mungadaro asi haioneke mausiku kana masikati. Nzukuru. Muzukuru. Nkhani ndikulani pano. Nyaya yekutaurwa nasekuru. Ufuna ndikulekeze iwe pone. Uda ndikutaridze here kana kuti hausi kuda? Ndiyambe kusandutsa. Kana kundipa kundipa kuti ndione. Ukafuna kuti ndiyambe kusandutsa vantu vensene achichoke panja ndishoke mankwala tikumugesa ndodo tipeze kunosanduka kunosanduka. Hanzi kana uchida kuita nharo nasekuru tipise mushonga muno muvanhu vese abude panze tione kuti unojamba here tsvimbo apo timboita Unatopita tsogolo nkhani imwe usati unatoteera dzukuru. Nyaya Adzukuru vese yokuomera. chokani panja. Vazukuru vamwe vese sununguka enda panze. Ndofuna kuti Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.